Muri yeZimbabwe muri rudadiso. Nhasi rimwe zuva tadzoka zvakare naShumbakadzi. Tinokukwazisai kuchirongwa. Makadi Shumba. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Semazira munoitaka tinobata nhau dzakasiyana siyana. Nhasi nhau inhau yakauya by public demand, nhau yemanjuzu. Shumbakadzi, tinonzwa vamwe vachinzi uyo anogara ari kumabhawa ane manjuzu ende anoita mari. Uyo ane manjuzu, chii kuchirombonzi manjuzu? Kuromba here? Mweya wakanaka here? Mweya wetsvina here? Chii chinonzi manjuzu? Pane papo Shumba panomedza nokuti chinhu chakabatirwa pamusoro nevanhu vanga vakuda kuita mbiri nezvinhu zvisizvo kana nenzira dzisidzo, nokuti zvinhu zvakatanga iko kumasocial media uko, kuchibuda vasikana vanenge vasina kudi kupfeka zvakanaka, obva ataura kuti obuditsa mota dzisiri dzake, handiti zvinhu zvisiri zvake, achibuda achitaura kuti ndakatogadzirwa manjuzu angu ini ndakatodai. Reason why muri kuona kuti social media kana kuTikTok kwazara vanhu vanenge vachingoti anobatsira tuvana tudiki chinyi, you say things like that. Nekuti mavaifamba kana kuti mawakafamba waiudzwa kunzi gadzirisa manjuzu ako anokuitisa mari. Saka ndodzoka futi kuti kuvanhu vacho vanobatsira ivavo ndo vane mhosva, nekuti the way yawaizvitaura nayo, handiti kuvanhu vanenge vauya kwavari, especially vasikana vechidiki, waingoitira kuti mari iwe $20 $50 aite sei auye, handiti wakwanise kuti waende nevana ivavo kumadziva, wopedzisira wonotoreswa mhepo dzembereka dzevanhu vakatoshaikawo zvavo mumvura, vane zvivi zvavo zvakasiyana siyana, vamwe wakapondwa, you see things like that. Saka nyaya iripo ndeyekudai, chinhu chinonzi manjuzu ichi Mwari vakasika denga nenyika, handizvo? Zvakasika denga nenyika nekuzara kwayo ine zvakasiyana siyana zvavakaisa mairi kuti igozonzi nyika iri kurarama vanhu, nekuti izvozvo zvatiri panapa takagara pasi apa imvura yega, nekuti zviri kunzi before earth rakanga iri mvura chete, handiti and Mwari wacho, the Holy Spirit, yaigara mumvura, handitika saka Mwari pakuzotanga kusika Adam and Eve, wakuona kuyewedza kwokuti but munhu, handiti akararama ari munzvimbo yakadai, zvinoyewedza pakazoiswa mademarcations akazoitwa, handiti ekuchitiwo land, marivers, maoceans, chichi nemalakes, kuti vanhu tione kuita sei kuchirarama, handitika chichigara pasi pezuva, asi pasi apa imvura yega. Saka ndinoshamisika nevanhu vanoda kuti zvekumvura zvemanjuzu, there's nothing like that, handiti inini ndine nzvimbo dzangu dzinoenda ndichinogezesa vanhu Shumba, handiti dzisinei nezvemanjuzu, but kunodzinga mweya yakaipa tichiti ngaiyerere, handiti sekuyerera kuri kuita mvura, handiti kugezesa, especially paya kana tapedza
kugadzira munhu kuti chipo chake changa chakatsikwa nevakaipa chinge chichisimuka. Chipo chinogara muropa remunhu hachitorwi. Ndosaka paya munhu akazoyapo tokwanisa kutomutaura kuti imimi kana kuti maimboprofita zvisingaite, maimbodai. Chipo chinenge chirimo chichitoripota muropa remunhu, handiti? Saka isusu tinozongoepo nekubatsira kuti mhepo dzakaipa ngadzibve, chakaitwa chakaipa ngachiite sei, ngachibve, handiti? Chipo chemunhu chisare chiri pai, chiri pamuridzi wacho, handiti? Saka tinozoita dare rechenura makwara, handiti? Rekuti munhu anenge ane jira rake polycotton white nedress rake rewhite, handiti? Rekuti ngaachiende achinogezeswa, handiti? Handiti? Zvimbereka zviya chichi vamwe vanoti ndereka, handiti? Mhepo dziya dzisina kunaka ngadziti zvinongofanana neholy spirit shumba. Holy spirit achidzika, mukabvunza vanhu chaiko wakadzikirwa neholy spirit, kwete zvekutirenwa ndimizvi, wakadzikirwa nemweya mutsvene chaiwo, unodzika une simba rimwe risingaite, ugozoti zvemaoparetero unoite unenge uchiita hasha, nekuti inenge isiri nyama, handiti? Saka panotozotoitwa minamato inoitwa sei, inoitwa yekudzikamisa chipo chiya chemweya mutsvene, nekubvisazve ngirozi dzimwe dzisina kutonaka. Bhozi Satani paakadzingwa kudenga anonzi akaburuka nema-thousands of angels asiri kuzikanwa kunzi mangani anopareta nawo, dzetinoti ndo ngirozi dzinokonzeresa vanhu kukomita sin, handiti? Ngirozi dzine unyengeri mukati mevanhu. Saka hazvirevo kuti ndosaka muchinotiwa munhu vari kuti vanhu vari kunyanya kuzviti makristiyani vachiti kuchechi daily, utsinye, uroyi, godo, makuhwa, you see things like that. Nekuti ngirozi dziya dziriko dzakatogara mumachechi, dzakadzika naSatani dziya, handiti? Dzemabasa akaipa. Ndosaka tichingoti munhu mira pachokwadi pazvinhu zvese zvaunenge uchiita, nekuti pauri kutodai ngirozi dzaSatani dziripo. Saka zvinhu zvemanjuzu, vanhu vanofunga kuti manjuzu anonoonekwa waenda kumadziva. Aiwa, kana zviri zvinhu zvedzinza rako zvinotorarama newe, handiti? Zvemadziva izvi kutongoendawo zvenyu kunogeza muchidii, haunonzi hanzi uri kunopiwa chipo chako iwewe chemanjuzu kumadziva. Ukaona zvatongodaro chete, ibva waziva kuti 1 waakurombeswa, 2 munhu iye hapana zvake zvaari kutomboziva, akutozotonokudaidzira mhepo dzakaipa dzakazvigarira mumadziva dzichiuya kwauri, handiti? Ndosaka tichikurudzira vanhu kuti ko imimi ivo vaya vanozonzi vanhu vatorwa, vanhu vadi, muri kuenderei nevanhu kumadziva akasviba kuti tsva, ekuti haukwanisi kuona kuti mune garwero, mune nyoka, bhozi mune zvikaraoka zvagara zvichigara mumvura mwe, handiti? Zvisinei nemanjuzu, handiti? But pane zvikara zvagara zvichigara, dzimwe dzacho mundoro dzemumadziva dzinotogaremo dzisingadi kudisturb, handiti? Imasvika hozana chichi muri ipapo munotorwa, handiti? Munototorwa nekuti zviya zvinogara mumadziva zvinenge zvatogumbuka kuti vauya kuzotikanganisa here, vauya kuzotidii panzvimbo yedu, handiti? Saka tichiti vanhu aiwa, ko munodi kuenda ine nzvimbo dzinoyerera mvura zvakanaka, muchidii muchienda, ende even nzvimbo idzo dzinoyerera mvura zvakanaka munoziva chinhu chese shumba chinoda kuyera kwako, iwewe uri kubata basa nevanhu. Haungati nhasi wanga uri paupombwe, mangwana uri kuti kune vanhu tiri kuenda kwamutemwa, tiri kuenda. Munhu anonotsvedza kugomoriya rekwamutemwa, handiti? Munhu akatofa nekuti iwewe uri kutungamirira vanhu padare iri rekwamutemwa, hauna kuchena. Saka chinhu chese chinoda kuchena, chinoda kuyera kwako iwewe uri kubata basa. Ndobva ipapo ndichida kudzoka pamanjuzu pamataura, handiti? Chinonzi manjuzu, ini ndiri kudzoka pamadzinza ekuti vane njuzu dzinonzi tsungunu,
dzedzinza ravo, kutozikanwa kutonzi tateguru vavo vakatoshanduka, handiti vakaita hove, vakasara uku vari munhu, asi uku kwese mutumbu wavo watohove. Kune madzinza anotonyatsoziva zvinhu zvakadaro, zvekuti iwewe kana dzinza rako rakadaro, handiti idzinza rakasarudzwa, handiti kudenga nepasi nematateguru, kuti dzinza iri harifi rakazotambura. Dzinza ndosaka vanhu vachingoti manjuzi anoitisa mari, handizvo vari kupiwa vision isiyo, handiti zviri mukati medzinza remunhu, kuti dzinza iri rakatosarudzwa kuti harizofi rakatambura, handiti harizofi rakapemha, handitika. Saka vanenge vanana njuzu dzavo dzetinoti njuzu, kwete manjuzu, njuzu dzinonzi dzetsungunu nedzenhope dzemukati medzinza rani ravo, handiti njuzu idzodzo dzenhope kana ana tsungunu ava ndivo vanozotsvagawo masahwira, handiti etinozoti ayaya masahwira ndo ataa kuti manjuzu, handiti masahwira iwayo ndo anobatanidzira kuti vanogona vari varungu, handiti vanogona vari maindians, handiti vanogona vari chii, zvichienderana nelaini redzinza rako, handiti hapazotsvagwi sahwira anotanga kuita zvinhu zvisinei nedzinza rako, handiti saka ana tsunguno nananhope avo mukati medzinza ava, njuzu dzemukati medzinza ndo vanotsvaga masahwira manjuzu, handiti akachena avanozenge vachibatsirana mukati mematare avo, mukati mezvese, handiti whatever izvo zviprofita izvinenge zvichingoitwa nechii zvese, handiti. Saka nyaya iripo ndeyekuti ndofunga profeti umwe akazvitaura akati, not all marine spirits are evil spirits. Nekuti imomo mumagungwa, mumadziva mutori nechikingdom chezvinhu zvakaipa zvirimo, mune chikingdom chezvinhu zvakanaka zvirimo, handiti ndosaka muchitoona kutoti mune hove dzakanaka dzetinodya isusu vanhu, mune dzimwe dzine chingonzi fishi chakati dzetisingagoni kudya isusu vanhu, handiti saka mune zvinhu zvirimo zvakasiyana-siyana. Mune makingdom arimo atori ekwadevil arimo, kozota kingdom yekwamwari irimo, inooparitawo iripi, iripo. Regai ndipapatsanure ipapo vanhu vapanzwisise, handiti nyaya iripo ndeyekudai, pano tiri pano sevanhu inga tiri kutaura wani kuti kune satanic kingdom, handiti kune witchcraft kingdom, handiti kune kingdom yemachristian, kune kingdom yevanoita zvetradition, handiti saka ndo zvakafanana nemumvura imomuya, handiti ndo saka Mwari kana taakudzokawo tichida kudzoka futi mumagwaro akanaka emubhaibheri, but not all things zvakanyorwa mubhaibheri zviri real. Zvimwe zvacho it was ma-exaggeration, ma-extortion, machii zvaiitwa mubhaibheri nevakanga vaakurinyora vachiriprinda, handiti but tinotora mashoko etinoona kuti ari kuenderana, handiti neday to day living yedu, handitika totora kuti Mwari vakati judge not, for you not to be judged, handiti nokuti iwewe hausi kuziva nezvemanjuzu kana kuti nezvechivanhu kana kuti zvenjuzu dzatataura dzananhope tsungunu dzemukati memadzinza, hapana chaunoziva ipapo, uri blank. Wadirei kutungamira mberi kuti ndezvekwasatani? Ko iwewe zvauri kuita uri kuziva sei kuti ndezvekwamwari kana kuti ndezvekwasatani? Because nowadays tine vanhu
vanoziva mabible verses from Genesis to Revelation, asina kutomboenda kutheology schools zvatakaita, handiti utoti anotondikurira, handiti achitotaiwa apostle pakadai zvikabva zvazodai zvikazodai kuna romance zvikadai zvikadai achikukotera mavhesi, handiti but munhu iye chizoenda deep down naye unoona kuti munhu uya atori mukauti, handiti muri kuzona atori mukauti. Mukada kutarisaiko zvino izvi shumba, ngatitarisei kana social media zvairi, unotoona munhu ari kutoshungurudzika kutochema tumisodziso, ari kutoridza gospel worship song, handiti yegospel, mazamu ese ari panze, mazamu ese atori panze, ane sliti yakasvika uko, ari kutosijusa marume but ari kuzviita mukristu, handiti muri kuzvona. Kune varumewo vanodaro, they pretend kuita kunge vanhu vaya vari holy, vanhu vaya vachi, but vari madevils, handiti muri kuzona. Saka Bible rakabva rati judge not, for you not to be judged. Saka zvinhu zvausingazive sometimes beta kuti utsvage kana kuti munhu ari kutaura nezvazvo. Munoziva kuti shumba pane maministers of God vanondifonera wakawanda, wakanga waona maprograms angu wachida kunzwisisa about certain things, unozoona wakutoti makanga muri kupi nguva yese, inga mativhura meso, you see things like that. Haana kumhanya kujaja kuti wazotaura izvi. Ine ndakazviudzwa neumwe a great man of God kudhara 2014 akanditi, woman of God, kana muri kuda kuti mufambidzane nechipo chenyichi zvakanaka, musateerere zvinotaurwa nevanhu, musakopere kana zvinoitwa neuyo kuti anongoshandisa anoending oil chete, anongoshandisa anoending water chete. Zvipo zvakasiyana. Hamuzivi paari kutora anoending oil yake, hamusi kuziva kuri kurarama anoending water ake, handiti imimi mozoda kuzvitora mubva maona hazvisi kushanda pane vanhu nekuti makopa. Imimi itai zvamunenge maudzwa nechipo chiri mamuri, ende taurirai vanhu chokwadi kuti vanhu vasatuke midzimu yavo. Midzimu haisi mweya yetsvina. Udzai vanhu chokwadi kuti muno acknowledge, munokudza midzimu. Zvakanzi kudza baba namai mazuva ako awande panyika. Zvaisangobvirwa kunzi baba wako atoripo in human or what, zvaitobvirwa our ancestors, handiti saka kuti varungu ipapo wakazvisiya wakati amheno toda kuwasiya vane confusion and fights pakati pavo. Nanhasi vanhu vachiri kungorwidzana. Nhasi tikada kutora maministers of God ipapa, gara apa kuda kuti tiite debate rechi, hapana chinobuda, pane pada kubatwa napauro, handiti umwe achita aiwa zvakati, umwe achita. Saka ndo weapon yakangosiyiwa nevarungu kuti ende wacharwa kusvika zvanaka, handiti saka now nyaya iripo ndeyekuti kunamata iwe uchikudza midzimu yako hakuna kana chakamboipa. Zvafanana nekuti mubereki wako iwewe ungamuti ari kuuya ari kukupa warning kuti usadrive uchienda pamutare mangwana, usadrive uchienda, iwe ubva ungoti zvakanzi madhimoni, wotomuka uchituka kuti in the name of Jesus, come out you demons of the dead. Ichi ndo vanhu vamuri kuona vamwe wacho vachiparara munzira, handiti wozonzwa chinzi mufungi akatotaura kuti atorota baba wake kana kuti mama wake wakashayika, wachimuti usafambe mangwana. Iye abva atongotomuka achitodeclare achitoti ndezvemadhimoni. Hakuna zvinhu zvakadaro. Our ancestors are connected to God. Pane mapurified spirits ema-ancestors edei kuti wakafa wane mwoyo yakanaka. Zvinofanana nekuti toti neni ndafa nhasi ndine mwoyo wakanaka, handina wandaponda, handina wandatadzira, handina wandadii, handiti ndiri kufamba nzira yangu yakachena ndichikudza midzimu yangu,
ndichinamata Mwari wangu nenzira dzangu dzakanaka, handina kuromba, handina kudii, handiti ndobva ndafa inini nhasi. Mwari nevadzimu vane communication yavanotoita, because denga rekutanga ndo revadzimu wako, wozoenda denga raMwari for majudgment. Kana ukatofeila denga rekutanga ndo vanhu munoona vachidzoka vachiita zvipoko wai, handiti anonzidzokera kana kuri kuti afa nenzira dzisina kunaka, ane shungu dzake, kana kuti ane mabasa akaanga achiita, anombodzoswa pano ndovanhu munoona vari zvipoko, nekuti anenge atorambwa padenga rekutanga. Munhu kana agamuchirwa padenga rekutanga rematateguru ake, pane zvinotoitika, spiriti yake kusangana newedzinza rake, handiti then pozochiti denga raMwari wedu, handiti the king of universe, ndo panochizobikwa maspirits ipapo, kuonekwa kuti spiriti yaMonalita yakachena, handiti ngaidzokere ichinotariswewo wedzinza rake mageneration aripo, handiti ndo pamunozoona paya paakuita mwanawo wehanzvadzi akunzi pane zitete, handiti mukati medzinza rakanga riri a great prophetess, an apostle. You see things like that. Saka ndo zvaatotorera izvozvo, ende achitoita tumwe tunodzera tuya twekutoti vanhu vangu vari kutoona chii, vari kutoona Monalita, handiti muri kuona. Saka ndo zvacho. I think Prophet Makandiwa vane sermon, vane teaching yavakaita yekuti pane mapurified spirits ema-ancestors edu anotodzoswa, handiti zvemunozoona kuti kamwana kadiki musha kuti zvinhu zvikari kuita izvi zvikari kuita semunhu mukuru. Tine tuvana twetinato twekuti unoti kamwana akaimi kari kegairi, handiti nekuti mamwe maforefathers edu vakafa pamwe vachiri mazera echidiki ekuti onga vasati vaakamplisha zvawaida, zvobva zvauya zvotopinda pamwana, handiti motoona mwana ari kutopiwa rapta, handiti akutongopiwa rapta from nowhere napresident, akutotingirwa imba, matoganhurirwa, patobhrekwa kesi yekuloja, kesi yekufamba netsoka, handiti muri kuzvona. Saka vanhu havazivi mukatarisa kamwana kaya kanonzani, anzi kadiki, ndizvere kamwana ikoko kanonzi kadiki kaya, ungada kutotarisa kuti kakatopiwa mastenzi, kakadii kari kadiki kudaro. Dzinza femini yakutosimuka zvakanaka, watobva muunoja, handiti muri kuzvona, watobva munhamo yavanga vari wachishaya kana dhona rekutenga lofu rechingwa. Saka kune mapurified spirits ema-ancestors edu anotodzoswa, akutobatana, akutongooperata like ma-angels, and they operate together nema-heavenly angels aya akagara aripi, atoriko aMwari. Saka hapana chinhu vanhu chavanoda kuzama kuda kupatsana kuti izvi zvakazoda izvi. Ini ndinongodzoka pakuti iwewe munhu wafamba, wabva wasvika kwawafamba, wobva wanzi une manjuzu ari pauri chichi, ukazvigadzira unoita mari. Kana usina kumbobvira wakazvinzwa mudzinza rako, don't ita kuti ndatenda hangu nezvamandudza, asi ndimi wekutanga kundiudza zvinhu izvi. Regerai ndoda kudzoka back kuvakuru, ndombovabvunza, ndomboita maresearch angu ekuti ndinzwe kuti zvinhu zviri mere mukati medzinza rangu, because ina handidi zvinhu zvinozokanganisa chii, zvinozondikanganisa mangwana, kana zvinozokanganisa vanhu mukati medzinza, vanhu vaakufamba ndindakubatwa kunzi akaromba quite, handiti hapana chekumhanyira, because hakuna manjuzu anogadzirwa before mudzimu wedzinza. Saka ukangoziva izvozvo chete haumhanyi kuita zvinhu zvisina basa. Mira wotanga waita maresearch zako mukati medzinza umo, kuti naimi ndizvo here zvakadai. Ukanzwa wachitisa hatizvizive, zvabva kupi izvo zvati tombozvizive,
ibva wazviregera. Tiri panhau iyoyo, pane mumwe zvakare akandibata akati, hanzvadzi inini ndaane nguva ndichingorota ndiri mumvura, dzimwe nguva pandinorota pacho ndichitoraramira pasi pemvura. Chingava chii? Saka ndaida kunzwa kwamuri kuti munhu uyu ane manjuzi here kana kuti nekuti mvurawo pachezvayo inoreva zvakawanda, inoreva upenyu. Saka pamwe munhu ari kurarama upenyu hwakanaka, asi ini ndakangomuti chimbomira kutambira kumadziva. Ndizvo chaizvo. Munhu uyu ari kungoratidzwa zviri paari kuti life yake is from the what? From the water. Handiti? Ndo pane upenyu hwake, ndo pane chiraramo chake, ndo pane zvipo zvake. Handiti? Saka iye anofanirwa kuti asati amhanya hake, tomboti kana kuti kumasahwira kana chii, anofanirwa iye kutanga, handiti, anga achinamata nezvazvo, handiti, kuti Mwari ndijekeserei, handiti, hope idzi dzamuri kundipa, matateguru angu, handiti, ndijekeserei hope idzi dzamuri kundipa, kuti muri kuda kurewei, handiti, muri kuda kurewei, muri kuda kurewei. Anotoona zvinhu izvozvo, handiti, zvichizonyatsobuda achiratidzwa zvakati, ende hope vanhu vanonyanya kurota hope dzakadaro, handiti, anofanirwa kugara aine jecha rekumvura, handiti, anotuma vamwe vanhu nokuti makatomutaurira kuti usatambire kumvura, ende zvisho anogona kutorwa, handiti. Saka iye anotuma vamwe vanhu otorwa jecha remumvura, nemvura iyoyo yekumadziva ikoko anofanirwa kupota achistima, handiti, oisa fresh milk yake, oita sei, ogeza miri wake. Anotoona chete dare iroro richizonyatsobuda pachena, richibuda kuhope, kuti anofanirwa kufambisa sei dare iri raari kugara achirota ari pasi pemvura. Nokuti apa handiti hapana chaanenge ari kuita, hapana waari kuona, anongoona ari pasi pemvura ipapo. Saka pane zvaanenge achingoratidzwa hake zvisina kuipa maringe nechipo chiri paari. Ameno ndiri kuona nguva dzedu ndo dzanguvaira. Kana muine mashoko amungade kusiyira ruzhinji rweZimbabwe zuva ranhasi? Ine ndoda kungoti kuruzhinji rweZimbabwe, pamberi nerudo, pamberi nerunyararo, pamberi nekubatana, pamberi nekushinga kunamata tichikudza midzimu yedu. Ngatisasiyei kukudza midzimu yedu tichinamata Mwari wedu. Uye ndoda kuti no to drugs. Madrugs aputsa, aparadza, aita zvakawanda, aitisa vanhu zvinhu zvisizvo. Saka ndiri kungoda kuti ngatikudzei midzimu yedu tichinamata Mwari. Urombwa hunoita ushoma, nokuti ukakudza ukagona kugonera midzimu yako uchinamata Mwari, unoona kuti life inowe easy mukurarama kwako kwaunenge uchiita, nekuti vanenge vachikutungamirira kuti iwewe hapana paunozombotambura zvokuti uchapema uchifamba uchiita zvinhu zvisizvo. Hanzi teera midzimu yako, teera Mwari wako, ndo mashoko atanzwa kubva kuna Shumbakadzi. Kana paine vane mibvunzo pamusoro pemanjuzi iwaya ataurwa nezvavo muzuva ranhasi, aiwa sunungukai kutumira pacomment section ipapo, mukataura izvozvo tinenge tichizviona tigozokurukura pamusoro pazvo. Anga ari mafaro angu mhuri yeZimbabwe kunge tiinemi muzuva ranhasi. Tasvika kwamvura yacheka makumbo. Andrew Neshamba ndo zita rangu. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba chikupai, asika muzive kuti ticharamba tichiuya nawo Shumbakadzi, nekuti zvidzidziso zvavo zviri kutipa gwara, zviri kushepa upenyu hwedu ramangwana neranhasi zvese. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level.